chakachaya munyika yeZimbabwe patiri kuona kuti mavoices ari kuramba kuva silenced. We see now people they fear kuenda mastreets vachinoprotesta nekupatishina kana kunomirira their rights just because they know what the regime noita sei. But panguva ino people are using social media as a tool kuattack Zvigananda. Saka mina mashoko ari kuda panguva ino anyatsokuonekwa kunzi aiwa vanhu vakajamuka, vanhu havasi kuda Zvigananda panguva ino. Zvigananda panguva ino asikada kuonekwa kana nani zvake just because neimpact yavari kukonzeresa. Zimbabwe subscribe or like on the bell icon. Kana Mjati anouya achiposta this picture amuno kuona aiwa obuda nyora achiti good evening Zimbabwe, the Nyambirai strategy to be a Zvigananda, what a pathetic act. Tawanda Nyambirai paraded himself like a peacock before the nation, desperate to crown himself as a Zvigananda. Let it be known, your name Nyambirai has already been etched in the book of reckoning. When the drums of justice thunder, you shall stand among those we would teach to read, and among those who defile the will of the people for self-ambition. Hands off our constitution, hands off the people's covenant. Zimbabwe shall not be reduced to a playground for the greedy and self-appointed elites. This land was built through blood, sweat, and sacrifice, not corporate manipulation or backroom deceit. The spirit of the revolution still breathes, and it shall rise against every pretender who seeks to profit from our pain. Emerson will not see 2030. Thomas Karuta kwa panguva ino aiwa nemaactivist vanakerina Mjati vachiva vachiti aiwa a stop to Zvigananda. These people vari kuona kuti aiwa impact yavari kukonzera panyika yeZimbabwe iri kuonekwa kunzi iri against my citizens. My citizens are suffering. People are finding it difficult to earn a living. They are finding it difficult to make ends meet. Zvinhu zvinyatso kuonekwa kunzi panguva ino anyone ari kuonekwa seChigananda is being attacked. Kunzi panguva ino ngavarove pasi aiwa machange makers apinde. Enda comment section medu muzwe mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So kana subscribe or like, chat on the bell icon.